Makasimba here tete, ndauyawo nenyaya yangu iri kundidzimba. Imba yangu yaparadzwa namai vangu, ndozviudzaaniko? Tumirai mhere kuvakuru kuno kwaita mabasa. Dai vari stepmother, taimboti pane ruvengo rwavanorwa, asi kwete, ndiamai vangu nyakutumbura. Dai zvichinzi murume akaenda nesmall house, daitombochema zviri nani. Manje tete mai vangu, ende ameno akauya nesisitemu yekuti mai havabvunzwi, saka kungokuvarira mukati. Hanzi unomukirwa nengozi, ndoni, and a whole lot of gibberish. Ini hangu mubvunzo wandinoda kubvunza ndewekuti saka ini ndikanzi ndafa nhasi nechigumbu chandinacho ichi, handigoni here kumukira mai vangu ngozi, nokuti mukutaurika kwacho zvoita senge pane umwe anofanirwa kutsamwa kudarika umwe, isu tose tiri vanhu. Vamwe vangabvunza kuti zvakafamba sei kuti ambuya nemukwasha vadonzerane jira. Zvakaitika ndezvekuti pakaitikawo mukana wokuwana maCOS, takashanda nesimba tikakwanisa kusimuka as Mr. and Mrs. Saka tichisvika nhumbu ichibva yabata. Kutouya kwatakaita kuno, takatobetserwa nasisi vangu vanga vagara vari kuUK kuti tiwanewo maCOS. Sisi vangu vatova mugari wemuUK vakauya kare kuma early 2000, saka mapepa avo ainge akaita kare. Saka tisati tauya UK nababa Jaden, mama vaitombopota vachiuya zvavo pano neapo holiday kuzovhizitira sisi. Saka pandakabata nhumbu tete yava almost due, baba Jaden vakadana mama kuti vauye kuzondirindira sezvo yanga iri first pregnancy, kuitira kuti ndizodzidziswa kuchengeta mwana pamwe nekubatsirwa nemwana. Mukona tete ndakamboramba zvekuti mama vauye kuzondirindira. Vanouya kuzondirindirei? Sokuti healthcare system yekuno uku yakasiyana neyekumusha. Kuno vanokuvinga kumba vachida kuona progress yemwana uye paanogara. Asi baba Jaden insisted kuti vainge vasingadi maproblems, ndainge ndisina experience kusvika ndazongoita give in. Mama vakasvika kwataigara, nhumbu yachova kuma quarter to birth. Kuzvara kwandakaita Jaden tete kwakandiitira macomplications. Operation yangu yakaita septic tete, ndikambogwara kwenguva yakati rebei zvekuti kurarama kwangu pari zvino ndinoona ruoko rwaMwari. Mama vaindibatsira nemwana nemhaka yekuti ndakarwara after giving birth. Takanonoka kurizuma bedroom sports nababa Jaden. Saka kuda handizivi kuti izvi ndizvo zvakamupushawo here, kuti ndakamupushira baba Jaden mumaoko amai vangu here. Asi why my mother? Nokuti vasikana vakangozara wanesarura ude. Asi ndakambofunga kuti zvimwe pada pane pandaikanganisa. Asiwo zvetete waiva urwere uhu kwaisava kuzvitisa kana nekapisi chose. Ndakatanga kuona mafambiro ababa Jaden. Instinctively tete ndakaziva kuti something was going on somewhere with somebody tete. Asi kupi nani? Pfungwa hadzina kumborejista kuti ndiri kutambwa 10 years by my own mother with my own husband tete. Mama kubva zvavakatsika munyika yamambo Charles vanga vopfeka tumwe tuhembe twekuti unoshaya kana shumo yacho. Asi unoti haungaudziri mukadzi mukuru zvokupfeka, ndiyo fashion yacho. Ndakatomboudza mama kuti murume wangu ainge oita gumbo panze, asi mama vakati ndisafungire murume zvakashata, ndaitozomutuma kubuda panze. Plus kuramba ndostressa nezvinhu zvandisina evidence nazvo kwaizonditadzisa kunyatsopora zvakanaka. Umwe musi tete pandainge ndavakunzwa zvakanaka, zviri nani, ndakati regai ndinoona someone wandainge ndabatisa magudzu ekumusha kuti nditi auye nawo kwandaigara. Ndakaona senge ndainge ndamudherera zvakanyanya, oti kunditakurira kubva kuZimbabwe, oti kundivigira futi. Saka ndaizokwira train ndonotora mitomonyongo yekumusha, quickly ndodzoka kumba. Ndakatosiya baba Jaden vambobuda vachiti vaida kumbofurwa nemhepo sezvo yainge iri off day yavo. Jaden ndakamusiya namama vainge vatojairana. Ndakazongotanga kugaya kuti zvino zvavava kudzokera kumusha ndaizodii nemwana ini ndainge ndajaira kubetserwa. Basi ndakabuda zvangu kuti ndinobata train iya. It was a long distance kubva pandaigara kusvika patrain station. Handizivi ndakadelaya papi kana kuti yanga yava nguva yekuti zviitike. Ndakafamba zvangu mbichana ndichiexercise body yangu kondaigomanyirei zvangu. Ndichisvika pamba ndakaona moti baba Jaden yakapaka mudriveway. Inga vanga vatorohwa nemhepo kare. Dora inge risina kukiwa tete. Ndakasvikopinda mba ndikatowana Jaden akavata munesari make, asi upstairs bedroom mangu kwaive nemafane sounds tete. Ndaiva ndaibata girlfriend yababa Jaden. Ndaiziva kuti pane munhu chete. Kunodai tete kunoti goni berengende. My own husband was busy with my own mother. Regai nditi my own mother was busy with my own husband. Ndakangoti ndichigara pakist yembedroom mangu, kugara zviya zvekupererwa
koma mate mukanwa. Brain dzangu dzaizama kuregister zvandainge ndaona, asi I was in denial. Ndakadzika hangu downstairs ndichizama kuita figure out kuti ndodii. Mama nekungwara kwavo vakasanofonera sisi vangu kuti Melody haachandidi pamba pake after ndamurerera mwana ari kundiaccuse kurara nemurume wake. Wakambozvinzwepi kuti ambuya vanokuverana jira nemukwasha? Mama vakabva vatanga kuchema misodzi yegarwe paya tete. Sisi vakafona vachipopota vachindiudza how ungrateful I am. Chandisina kuzwa musi uyu chine mudzimu wacho. Sisi vakauya the very same day vakatora mama vakaenda navo kumba. Baba Jaden vakaita mazuva vasipo tete nekwakanga kwavaenda handizivi. He never tried to reach out to me. Neniwo handina kumbovatsvaka. Ndakazoona after a week Baba Jaden votungamidzana nasekuru vake kuuya kumba. Hanzi muzukuru wangu ari kukumbira uregero. No, I was not going to forgive him. Him and my mother, they can both live happily ever after. Vanhu ava vakandibetraya to the core tete. Hameno nyaya iyi yakazosvika sei kuna mai vaBaba Jaden vainge vagara vasingandidi. Takatukirirwa dzinza rose tichiudzwa unzenza. Amai vainge vagara vasingandidi, saka vakatoona ammunition to attack me and my family. Marriage yakatoparara as we speak tete. Mama vakadzokera kuZimbabwe after my days avapera. Asi ini hangu handisina mai. Vangu mai vakafa. Handisati ndambonzwa makuna ekuti ambuya vanokuverana jira nemukwasha. Ndo inonzi abomination iyoyo. Tete vangu mai ndakaviga kare. Ndikaita memorial service. Ndikaisa tombstone. Ndikaita unveiling yacho same naBaba Jaden. Vakafa mupfungwa dzangu. Ndakabayiwa panorwadza namama. We are not on taking terms. Chero zvikanzi pane chaitika ini ndakazvimiririra handisvikiko. Ndine mavanga emoyo tete. Ambuya nemukwasha. Hai, it can't. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe nhasi kwatonhora veduwe. Mangonzwa makuna akadai so vanhu vari kuUK zviri kufamba seiko veduwe kuUK kwakaoma uko kwaye ambuya vakazokururira mukwasha vakawanikwa yangu vabata musoro bata musana zvakaoma. Hazvandizi kuti muri imiwo mungaitawo sei pakadai. Imi zvinhu zvinoshamisa chokwadi. Apa imagine kuti ambuya vakavana vachori mukadzi mukuru munhu mukuruka. Baba Jaden wacho navo vanenge vachitoriwo mwana. Imagine murume womwana wako anenge achitoriwo mwana wako handiti. Zvinongaita zvinhu zvakadaro here veduwe. Zvakaoma such betrayal yakadai. Veduwe ndo nyaya dzatawana muzuva ranhasi ekuti angaenda posta I hope muri kudzigwa kwamuri koko. Ndaona kuti nhasi chando chakasunga. Veduwe tinokutendai nekuteerera kwamaita muve nezuva rakanaka. Ndatenda.